Chile ndakutsanangura ndakaona munhu wozvii uyo muri kuona uyu ini ndakaenda kwenyarwanga 2009 October 23 handimuzivi kana mubhuku mangu haarimo asi ndakashama wakabva uya kumba kwangu ari mangwanani uri kufesa-fesa mvura zvino muchinda uyo ndinogara naye kuita uri pabasa ungadai angati handiri ndega wakati go ndikati pindai aibva apinda mumba inusu handihuzivi ndakandoti munhu pamwe uri kutsvakawo pane zvaruda kutaura kukazi makadii ndikati neniu pamwe haazivi ba kuti tinoita sei ndakandimutaurira kuti next time akanga akuuya watouya munzvimbo yamutasa munoitwa zvakadai wakaramba kukazi ini ndinoziva kuti makadii kukazi zvese izvo ndiri kutaura munomuzvizvi wanga ine bhachi rake raakadari kukazi zvese ndiri kutozviisa uyu kana kupolisi ningwende ndakabva ndaonoti asi manenzi ari kutsurwa asi pane cho ndichazwa kani mwoyo wangu wakati inini handidi noise handifanirwi ndakati mwari natete kuti wakakotswa uko ona inyaya yacho mumhepo handipindurani nezvakadaro ndakaramba ndakanyarara unga zvandinakira si zvandigumburisa maningi ataura dare ndakabva ndati ini ndaakubuda muno kukazi buda ndingotosara ndimugara ndakabva ndatora mastepsi kuenda umba ndinorara ndibva ndapinda kusvika pachikumbarizi pekutoti ini ndakamira panapa iye utori apa wabva abuda wabva atera kukazi iwewe asi ungopisa ngebute kani ini ndinonamata mwari mupenyu zvino wakanonoka ndiwo akatengesa nyika ino iwewe ndakati tete risina kuti amutozvizwa here namusika wani ndikati pindurai murimi wari kumhepo inini utengesa nyika yasekuru pfete kukazi ndabva kuna baba wangu baba wacho ndiye ona kizengi nasabhuku tatopedzerana zvese uri aniko muno ndakabva ndaramba ndakanyara ndiwo masoko ndiyo nyaya yakaitika iyi ndakabva yandishaisa hope handimuzivi 2009 October 26 ndakaendeswa kupenda longa iyi da kapenzi ndiye wanga ariyo dzileti chifi baba wangu uyu ndakaenda tese nababa wangu uyu unopenyu uripo uri une umbo wakabvunza kwazenge ndikuti muri kutora muzvare uyu muri kuda kwaumugarisa papi kukazi waibva waringisa mepu yepena longa iyi kukazi mustraven farm kukazi ine mimi wazenge nhatiduzuzwa kuti mamoendesa kumagamuni ungoda kugara mustraven farm ndiyo nzvimbo yake anogara zvino ndiyo nyaya yakauya munhu uyo ningoziva munhu uyo ndakatengesa ivhu rasekuru pfete unomuziva nababa wake onadiyo wakati kwazi nasabhuku tapedzerana wakatengesa nyika iweyo ndofunga ni matsamba nemunhu uyo ndakatengesera nzvimbo yababa sekuru pfete wari chirowa nevari binga guru pamusoro inogira ndadari wose inini nonzi pasimo mukokero ndakaona mwana asvika kumba mwana wangorara akati ndapiwa 3 days nambuya nekuti ndibve pamba pandirogara ndopamba pangini ndakabva pamba apa nemhosva kuti ndandisakwanise transport yevana toenda chikoro saka ndakaenda padhuze tokuti vana vangu vakwanise kuenda chikoro ndibva ndasiya mwana saka ndindanzi nambuya ndiri kupa 3 days kana wakundikana
pa3 days tiri kubvisa pamwe ungu wasvika mumba kwangu. Saka ndo pandakaenda ndikwaitonaka ndikatora mwana ndakadarika nekuporesa ndikasvika nzaa nyaya yako haiite kuti tingaibhuke edu sezvo tichikuziva chienda kupi kokwacho kwauri kuenda wozotiudza kuti zvafamba sei kana kwaita noisi tozotangira ipapo. Saka ndakasvika pamba ndikatora mwana uyu ndikati ngatendei nepasabhuku kuitira mangwana. Ndikadarika nepasabhuku sekuru sami ndo sabhuku aripo ndikati sekuru ndine nhau yandinonzwa kuti mwana uyu ari kunzi ngaabve pamba nemhosva kuti hatizikanwi muno. Saka ndada kuti tisvike kwambuya ishe tinzoti nhau dzadzo dziri kufamba senda ambuya ishe pavakauya imba chayo yavakasvika kugara tisi takaivaka isusu. Ndakapinda Mazingeni 2007 akandipa munda ndiwo sekuru zenge nambuya hondo ndimbuya wangu ini nawaruta handisiye tisi takavaka imba yavakasvikira. Saka takabva tabva pasabhuku akati ini ndiri bhizi plus ndiri ndega mbuya wako pano havapo saka endako ndokubva ndaenda kuti kwambuya mbuya akati uyu vamuzivo nhandisiri ndega zvikanzi kana newewo ndakucherechedza ndichibva ndapinda mukicheni mavo tichibva tagara ndikati ambuya kundona ndauya kudai soye ndava nenhau yekuti makati mwana wangu abve pa3 days saka ndauya mati hamumuzive ini nocho hamundisiya ndo nhau chete. Saka ndakangovabvunza mubvunzo umwe chete panhau yebute yavari kutaura taikurukura pavakatidzinga mbuya wakaenda kutora bute kwakutanga kumwa ndikati mbuya ini nandiite zvebute bute renyu ranonoka chete ndo zvandakataura bcause vaimwaya bute uku tiri kutaura tese. Saka chandinoziva pachivanhu chedu isusu munhu kana achiisa foja pasi anenge ane zvaari kurerera nekutaura ndo zvandakataiwa mbuya zvamuri kuita izvo tiri panhauro dzatiri kutaura zviri kupesana. Handina zvizhinji zvandakataura handina kutaura zvokutengesa kwonyika handina nyika yandinoziva yavakatengesa vaakundigadzirirawo nyaya semumwe inhandiswe muno mutenda. Sauti zvautaura zvisanguziva handina kuvatuka mbuya. Ukaenda nanomba wacho? Ndakaenda nemwana sabhuku vakati ndiri bhizi saka hakuna umwe munhu andaikwanisa kuzoenda naye ikoko Python naye. Ari mwana? Ndio unogara ega? Sorry? Murumo. Saka iwe ndo aidzuru ipapo? Reason yange ine? Reason yange ikaziya pana makasuma. Adi? Aza munosuma, hamuna kwangu kundisuma. Zita ndeni? Ile msimu. Ile Msimu. Aza muna kuya kundisuma? Iwe uri mati munonza nini? Pasi mukoke Musimu ana mukokeri. Mukadzi wandakaroora inini mukoma wake ndakabereka mwana. Yanga musumo wechii? Aza kuti mnaomba kwangu kunditoro mnaomba kwangu kunditoro mnaomba kwangu kunditoro makasiya mwana. Iwe wakataura kuti ndakusiya vasikana. Ndakaudza sabhuku. Sabhuku zvapana. Sabhuku asi sekurutsani sabhuku aripo anozviziva kuti ndakasiya mwana. Izvo kusuma kuti tasiya munhu pamwe pari paunza vana hapasina vanhu varikugara. Poonekwa pane vanhu. Unobvunzwa kunzi yako makugara pano. Bozi ndo basa remasabhuku kani madzichi. Ndine mwana wandakasiya. Kutaura kuti ndasumuka ndasiya baba vahanda kumboenda uko ndikusiya vana nhingi. So that vanhu vakuru vazobvunzika kuti akoi makugara apa ndiwanani apa. Chakashaishika choti maybe havana kukwanisa kuudzana vese asi inini pamutemo sabhuku ndakavazivisa kuti ndiri kumbosiya mwana ari pamba. Saka ishe pamutemo futi haana raiti rekubvunza munhu ari kuona ari kugara asina kutsvitswa soko rake. Ndizoziva ishe havatumire kana mapurisa kana vakaona baba papanzisina munhu paane vanhu havana kodzero ere yekubvunza. Unobvepi kumusha urungwa kuna madzishe nemasabhuku vane basa ravo ndiri ini ndaifunga sezvakaudza sabhuku zvamaifanira kuita communication. in the first place
zvamakaita zvakarakidza kaelement kekushora. Because what we supposed to do, I'm supposed to pamakaenda maendera makaita una sabhuku kuti ndasiya mwana. And mwana obva yakutaurirai zvakakutaurirai. Maifanira kunge makatoenda una sabhuku kuti asabhuku. Nyaya yedu yatakataurirai yadzoka futi mwana uri kuti zvakati. Munhu angaine mararamiro ekuenda kuna Ishe kubvunza nyaya yesabhuku. Kuenda kwakaita iwo manje kwakaita kunga confrontation yekuti kakuita kaene kuti wanga kushorana things like that. But handizvo vanhu vanofanira kugara zvakadii. Kuenda pamusoro pakuenda kwandakaita imhosva yekuti kwasabhuku ndakasvika vakandichienda iwo mbuya vangaudza mwana kuti pa3 days munge masvika. Unoteerera mambo ndoteerera zvataurwa ungada kuzvitaura ndati inini iyo issue yako yanga iri yekuti mwana adzima up to 3 days to vacate. But inini ndinongoti issue yangu it's about procedure. Handiti kuti iwe kutaura kwakaitani sabhuku kwawakazva mwana achiinda kupa 3 days kuti ubve pari ipapo iwe waifanira kungobvunza kusvika kupani kuna sabhuku kuti asabhuku ndazwa mwana ari kuti ndapihwa nambuya 3 days kuti ndibve kunoko. Because hauna kundidii, hauna kundisuma. Because munhu aifanira kundosuma Ishe handiiwe baiwa sabhuku. Akaona pane nyaya mufa aifanira kundosuma Ishe ndisabhuku. And saka ielement yekuti sabhuku handiti paakanzwa izvo vakataura izvo ndiye aifanira kusumuka. Ndo pane dambudziko. ndiwoipenzerane ndozvandikutaura kuti maybe sabhuku whether akarwara kana angazorwara, but the issue, the reason why asina kusumuka is because akautya kuti ndaunga ndataura nyaya yangu iye ndatangirwa. Saka kana akati nyaya yangu ndatangirwa kwakusikasvikiki because anenge achiziva maybe mashandiro awo kana magariro awo kuti vanoshanda zvakadini. Saka but anyway, to me it's not an issue. This one issue yokuda kukoritana chete kuti vakaisa garai zvakadini zvakanaka. Kana tiri muarea ngatise ngatisumane ngatiremekedzane zvatoti uchitaura naizvo nemasoko usikafanira kutaura zvashoko kuti atanga manonoka kudika haataurirwa munhu iwe uriwe kurungwe keko hautauriri mwana kwamutasa kuti inini fodya inditangire iwewe wakanganisa kuti ndiye ishoyo nzvimbo iyi mukadzi yeyu ndiye munhu atokudza zvekukudza zviya kupenhalongo iwe hatikuzivi. Saka zvokuti anenge aitaura nawe achiita fodya here anga akutoona enemy iwe wasvika anoisa fodya pasi. Saka iwe kamuti iwewe zvenyu zvefodya izvi makanonoka isisi tinotora attitude isiri andiona unyaronzwisere ukapindurana nevanhu vakuru language dzakadaro izvozvo ndaitokutsvaga ndachikushaya but hatiri unhu mambo ati katigarisani and respect this woman. Handiti ndiye ishe wenzvimbo iyo zvokuti imi mune chii ishe wenzvimbo iyoyeyo ndiye mai vanapa vakudzei ende munogara imasikana munonyu ndakaunzwa nemurumeyo umwe wakazitiwa unogara nondovanaka ukorokoza no ndekenditsinira zviti tobadi pamberi pamwari itai unhu kwawo imi musekura muzi zviri kuitikawo tete musasawedzerenyipa baba wacho azvinzwa regai nditsanangura iye iyo azvinzwa kuti toda unhu hwakanaka munzvimbo hatina kupuzandunwa ende munogara zvakadii zvakanaka. kuti sabhuku mupe chiremerero chake Ishe mupe chiremerero chake munogara zvakadii zvakanaka. Ndo zviri important. Ngapasaitika element yekuita sei kuda kusaizana ndo kanozosvitsa kupi izvozvo. But anyway pamusoro uri kuda kuchiuya kwamba kunyoresa zita rake from 2009 handiuzivi futi handiye uyu wakatanga kugara wana wacho vanochinjana kugara haparimwi hapana neomba iripo kundoona kachiutsi basi wachienda kumakorokozo wamwe wadzimai watatu vakati mbuya ndokuti sabhuku ndakamubvunza katatu about 3-4 times kuti ningondoona chiutsi yako
Hapakuona kuti vangogara vanova makorokoza. Alright, izvi zvoti hazvizwa muzvare. It's okay. Tiri kuti wapwere wenyu. Dzidzai kugara nawo. Wapwere ndo zvavanoita. Wapwere kana matora pakashaishika itai sei? Adzikisai. Asi chatiri kukurudzira chekuti wapwere wonga wachiziva kuti ndiani mukuru munhu ndigogo wedu. Handizvo. Ndimagogo wedu, magogo wedu ngatimute sei? Ngatimuremekedze, handizvo. Ndiye muridzi wechivimbo. Ndiye akaiswa ipopo nachifamba usiku apa. Saka isusu kana tikada kutozwa nyaya dzeuko ndiye watinobvunza iye. Iye magogo iye ndiye watinobvunza iye. Hatina mutomboenda kuti iye ndiye anototaura kuti ichi. Saka tinongoti isusu ngatese ngatigare zvakanaka. Kuti inini ndisumuke mumwoyo kuti nditore peni yangu kunyora zita rake. Wakati handitongwi ndiyo izvi. Ningoda kuti andichenure. Izwai muzvare. Ndati chii muzvare? Mupwere. Imimi handimi munonyora munhu uchipinza mubhuku ba. Ndisabhuku. Handizvo. Saka imimi chitaurai sabhuku zengezvi. Anyore mwana mubhuku ogara zvakanaka. Then iyewo mwana kana uzwa kuti ndakakanganisa ndiye uchaenda kuna magogo. Kutaura magogo, magogo. Sorry magogo. Ndochi kumuzvare handizvo. Handizvo ere muzvare? Ndozoona uyo. Ndizvo zvese izvo. Unouya right.